we go back to nakunagire fambirai vana nekuti maoko enyu aya vanhu vekwaMugabe, especially Gire, you know the bloodline rizere ropa. Iwe Gire pachako wakagemura sali kuti upinde panyanga. Takangozi sali aita pneumonia, hakuna pneumonia yakaitika. Mugabe pachake chaiye guku rahundi yatogara tongoti Mnangagwa akaendesa. That was not Mnangagwa. Who ordered the guku rahundi? Who sent Mnangagwa to do the guku rahundi? It was Mugabe. Ropa iro rumaoko Mugabe. Though vana havo havaziva Mugabe, vana ndevapita family, but vana vakarerwa naMugabe. So iwo mweya iwo unenge uchitongo whether vana vasiri blood related, but mweya uri kutenderera nekuti vana vanga rumaoko maropa. One chinhu chandabata, hanzi Mugabe maoko ake ainge ane ropa, ainge akasviba. Vanhu vakawanda vakadisappear, vanhu vakawanda vakaurayiwa. Even Grace Mugabe knows. Zvikanzi naiye Grace Mugabe ane maoko akasviba, vakauraya Sally Mugabe kuti iye apinde. DJ Holy Phone. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Nyaya yekusungwa kwemwana wa former president Robert Mugabe chatunga yapindirwa na Quinta Delicious, homwe yenyika. Hanzi inini kana ndichitaura handitaure on my behalf, ndinotaura on behalf of the ancestors, the spirit, ende unofanirwa kutoteerera kana ndataura. Pane mashoko ataurwa na Quinta Delicious apa ndoda kuti ndikuratidzei the video. One chinhu chandabata, hanzi Mugabe maoko ake ainge ane ropa, ainge akasviba. Vanhu vakawanda vakadisappear, vanhu vakawanda vakaurayiwa. Even Grace Mugabe knows. Zvikanzi naiye Grace Mugabe ane maoko akasviba, vakauraya Sally Mugabe kuti iye apinde. Inyaya dziri kubuda na Quinta Delicious idzi. Ndosaka muchiona pekutanga kwevidhio ndinoisa disclaimer rinotaura kuti zviri kutaurwa muvidhio iri hazvinei nechekuita nePoint 5 Creative Studios. Ma-views and opinions aQuinta Delicious. Indozongoreacta hangu kune zvinenge zvataurwa, but nyaya dziri kubuda kuna Quinta Delicious. Apedza kudaro omba ati vana vari kunzi vaMugabe ava havasi vana vaMugabe, vana vaPeter Pamire, vana vaPeter Pamire. Ndoda kuti ndikuratidzei picture racho, but ndisati ndakuratidzai picture ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire, ndibate futi pasame number idzodzo. Toita sei tofambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga eZANU-PF anoda kuvhundutsira vanhu. Right, uyo Peter Pamire ari apo nevana vaviri avo. Hameno kuti munozviona sei, but zviri kubuda muvidhio randiri kukuratidzai iri. Zvinzi vana ava havasi vavo, vana ava havasi vavo. Zvikanzi naOwen Chari, dzimwe mhepo dzacho dzinenge dzakuda kuti ungoratidza vana dzinza ravo, ungoratidza vana dzinza ravo. Inyaya dziri kubuda dzakasiyana siyana mumakona akasiyana siyana.
inini ndinongoya nazvo ndobva ndazviti bvu pachena. Mobva mazvionera mega, mobva mazoisawo comment mucomment section uchitaura mafungiro ako, maonero ako kuti unozviona sei. Ndizvo here muitikiro wacho uri kuita zvinhu? Gore negore vari kusungwa vana vemukuru ava. Chimbori chii chiri kusanganisa, chiri kusakisa kuti vange vachipinda mumatambudziko? Kushayikwa kwemari here? Mari vanayo vari kugara kunzvimbo dzinodhura. Chii chaicho chaicho chiri kuvanetsa apana kuti vasvike pakuita nhunzva tunzva mara patsetsetse? Tovaendesa here kumatrix uko womonovhenekwa woonekwa kunzi pfungwa idzi madrugs haasi kunyanya here? Maonero anosiyana, mafungiro anosiyana, but ndangoti ndiuye nemashoko aQuinta Delicious avari kutaura kuti paruda kumbofambwa. Mai Mugabe hanzi chimbosiyai zvese zvamuri kuita, mombofamba, mombopinda mumasango, mombopinda mumatare, motsvagiridza kuti vana ava chii. Kana vana ava vasiri vekwaMugabe, ngavaite kuti vazive dzinza ravo. Ndo mashoko aQuinta Delicious. Dakusiyai kuona video. As for me, DJ Wally, and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video. Kubeladi iko South Africa nini? Kumakazinda. How are you, my lovely people? Chanzina Bela. Iya zviri kudaro Bela. Vanokwa Mugabe chiko chakupinda ichiko. What's going on? I beg. Kiloshele. One after the other. Musunono tinoanga akasunga. The other year, kwakafura kutakafonerwa nemuroro kwa mataranyika inengi CEO wenyaradzo. Zvikanzi nemuroro kwa mataranyika. Queen ndikati chii murora. Zvikanzi murume wangu aenda nabona. Ndikaita futi video ndikabona wakubira varume wangu. Chiko vanhu kwa Mugabe reputation. Why are we doing like this? Grace chimbobuda wambofambira vana. Zvakuda kumbobvisa bhachi renye ndaimbova first lady zvaazvisisa matakaji kakare hanyaradzi mwana. Dr. Gucci matakaji kakare hanyaradzi mwana chitombobuda imumbofambira because chasara kutongozoti vanhu vachi vakutozoungana kublue roof kwanzi mwana agemuka vana vagemuka uri kungoramba wakapeka maoko chiko. We understand you are now a widow. Shirikadzi to raise vana, even these famous kids, it's not easy. But you have advantage yekuti iwe na general munoshare mutupo mwechete, so you are allies na general Chiwenga. Pota uchitombodedza general Chiwenga, wafowanaka uyai mumbotarisa vana, mumbona kuti mumbotaura nevana, mumbotaura nevakomana, taurai naBella, taurai natino. Uya haite zvemadrugs uyu handizasati wambopinda muofisi mangu. Ansana mbozviudzwa zvemadrugs zvabona anongoita zvekungotora varume vanhu but akazvimira because ndakataiwa site repetition akazvimira andisanganzwa new reports. But vakomana vanyaya yemadrugs chiko iwe Bella unombowa waenda uko kuSouth Africa wadi kutorera mutoriro kumusha though madrugs akaipa ndisi kuti vanhu ndavatora mutoriro but ndiri kuti kwadi kuparamurira kumusha zviri nani South Africa. Maiva kwavabvumidzwe kuenda kuSouth Africa kungonzi gira apinda muchoni anonhongwa nemapurisa because ane nyaya dzake dzaakambobonza kamurora kahure katino kai kakarohwa meno ibhandero whatever. You know that story. Yeah, but we go back to nakunagire fambirai vana. Nekuti maoko enyu aya vanhu vekwaMugabe especially Gire, you know the bloodline rizere ropa iwe Gire pachako wakagemura sali kuti upinde panyanga. Takangozi sali aita pneumonia hakuna pneumonia yakaitika. Mugabe pachake chaiye guku rahunde yatogara tongoti Mnangagwa akaendesa. That was not Mnangagwa. Who ordered the guku rahunde? Who sent Mnangagwa to do the guku rahunde? It was Mugabe. Ropa iroro rumaoko Mugabe. Though vana havo havazi vaMugabe, vana ndevapita family, but vana vakarerwa naMugabe. So iwo mweya iwo unenge uchitongowedha vana vasiri blood related but mweya uri kutenderera nekuti vana vanga rumaoko maRobert. So unofana kumbofamba ndikutaura seomwe yenyika Gire, hatisi mashamwari, hatisi mabhururu. This is the voice of the ancestors which is speaking. When I speak, you listen. You don't have any option. You listen. Yeah, because handizvo ndikuuya panapa ndichinda waigara zvakana
vana vafa. Chama munhu wechikazobuda umbofamba kufambira vana vako chawo because it's too much. We cannot start the year talking about vana arrested this and that. We cannot close the year vana arrested this and that. Munhu wemubereki unotombofamba kuti avedwe chiko chapinda mumamango. Chiko, vana ava chiko. So please, and someone was saying, Queen, munenge munobhadharwa nevanhu vekwachienga sei muchingotaura nyaya dzekwamunanga handibhadharwi nachienga. One pakaenda nengi my general ku Miss World mina akabudisa mazampai. I called her out. I told me that what is this, my general? Handina munhu anondibhadhara, though money is sweet. I love money. But handina munhu anondizip. This mouth cannot be zipped. This is the mouth of the ancestors. No one can zip this. It's unzippable. This is like encyclopedia, unzippable. So you understand. So I just say stories as they are. But Bella, I had to take this story because these days I'm so busy. Ndikuita masters yangu kubasa, so that's why I'm still batika. That's why I'm just batiking. I'm doing my masters, so I'm so busy. But Belanda bata story yake because Belano gara pa page pangu. I know we are. Queen will say, Queen, you are looking good. Queen, my moreswana mama. So that alone calls my attention. Putting to the address saying samambo cards, and also as someone anombono Belar pa page pangu ashingo budikira. But Belausa iwondo ye kunotora madrugs kunze kwenyika ina kunaka. And I was seeing the video. It was not looking good. Anokwa Mugabe amuzirimi kutanga kuti babo wenyu abviswe pachigaro. Anditika kana kuti your father akakurerai, because that's not your biological father, but Mugabe akakurerai amuzirimi kutanga kuti president babo wenyu abviswe pachigaro poiswa mumwe. Vakawanda vanewo presidents vari kuita zvakanaka avana kuchemberera pachigaro. Imimo zvakangoramba kuti Mugabe afire pachigaro zvakangoramba. But tambirai zvabuda musarudzo izvi zvamuri kuita izvi zvikaizvi. Dai zviri kunzi general Chiwenga akakufarire, munhu angagwa akatorera babo wenyu basa akakufarire, I would have understood. But you have an ally of the general. We know it. I know it personally because I speak with some army officials. Some of army officials are my very close confidants. I know things. So I know things. Yeah, so use that advantage. Hey, muno support wana VP, but don't abuse the support. Because VP wanozobvunzwa na boss wao na mnanga kuti kochi. Because VP wanoti chef na mnanga. Ko chichi kuitika. Hazvidi kudaro handiti. Musamba manyanyo abuse help wana nengi vana Bella zvidi kudaro. Unombopaka so. Ungotanga kuita zvema social media one. Zviri nani izvi zvangwa kuita uchiita ma social media uchiita zvauri kuita izvi zvekuda kunoita nyakanyaka. Zvinowapfura munhu. Munhu yakanzi afa ukafira kujere kusana kana iyo immunity vane immunity. Mune immunity kana munhu anga ine immunity yagire yacho yaitwa contested. Akapotsa atoinyimwa immunity yagire. Saka imi vana mune immunity. Hazvidi kudaro mazvinzwe musanyadzise nyika kudaro. But that being said, gire ngafambe. Mazvinzwa gire. Zvabva muhomwe yenyika. You need famba gire. Chimbopandi kwira makomo. Rakwira makomo.